Claim. Taura muno mwari. I'm sorry, mom. Mkumano mningi na wangu. Akatora mwana wangu inini. Unita mkazi. Zotu akutogara wese hivi. Anogara uko? Unozibanya jenjo. Zetu ndio wakada zvomukati zvomwana zvinonaka. Pamusoro shangami. Inofunga wakauya kumusha kushinga konditora kuti ndishande kumba kwavo. Zveshuwa ndishanda ikoko ari 2025 ndakatanga kushanda. Pandakatanga kushanda inini takazosvika nguva yekuti takatumiwa kuDarwin namadzimai avo nomwana wavo kutenga madomasi. Yokati aiwa ya madomasi chaiwo. Kwete shangamira. Aiwa nindi kutokubatsira ka bozi kudanana mukotangira ka parodi. Zvinotenda zvitodaro wakadana naye mwana wake. Asi wakazodanana naye rini? Ndo panonyaya ka. Wakadana naye ari kupi mwana? Zvakaita ndezvo mwana wangu ane mwana wake angari musheshe. Munonzwisisa? Ane mwana wake musheshe ndiye akatanga kuti nini nditengero hembe dzemwana. Nditengero hembe dzemwana. Waisa sei manje? Miedzoka. Nditengero hembe dzemwana bose. Pandakaende nina kana sinokanganisa ngatu ne 3 months dzokusunga mwana wacho ndokungo mitiswa. Asi unaye zvaikumba. Ngozva zvakaita ndezvekuti ava mwana uyu nini pa zvakataurika ndichiri kumba kwawo munonzwisa ndiri. Vachitudza sivakuru kuti pana pane ukama. Munonzwisa nditi? Ndakatora mukana kuti nini zveshuwa ndanzwisisa. Handiti? Tichengeta taudzana nevo vachindienda kumba kwame guru kwacho. Ndakatora mukana kuti nini zviti nani amunoshomowe mangu kuti ndigone kupedza nenyaya reke ndibudeshi basa. Ava ndina kuti wagone kuti ndakutosiya chi basa. Ndakabuda inini ndichienda kushandira kunonzi kunyajenje. Mwana wavo ndakamusiya pandakabuda anga story paumba ngari kumba kwambiya vacho. Ndabuda ndichienda kushandira kunyajenje. Ndaenda kushandira kunyajenje. Mwana wavo akasara kutevera chikazoita kuti azosimuka achitevera ndizo asi apa akatevera hana kuya kunyajenje. Akasimuka kuenda kumusha kurushinga. Aenda kurushinga. Ndokubva azobva futi na mai vangu inini kokosindarasha. Ndobva wadzutsa futi mwana uye kumaoko kwawo. Wadzutsa mwana kumaoko kwawo zvawakamita nehana chandokuziva. Kudzama futi atiza futi kubva kupi? Ikoko. Atiza futi kubva ikoko kuya kusvika pandaishandira inini. Panguva dzaakasvika pandaishandira. Panga patono murungu wacho andesha tichigaisa chikafu chekupa mombe mashanga. Ndokubva agara kunze kwegate sepanhu pane imbwa. Akabva atoona sipo aitopia madirection okunzi pauri kutaura panochengetwa mombe ndeyapa napo. Ndobva azosvika panguva dzakasvika anopinda mukati megate. Ndobva agara ari kunze kwegate kusvikira mulungu aenda zuva richangonyura. Iye ndopa pakaenda kusunungwa imbwa nemumwe wangu andinoshanda naye ipapo. Ndo pakanzi ndikukumbira kuonani munhu anonzi Webeti. Ndikabva ndaenda ndikati ko chii zvikanzi kumba hakusi kugarika ndatouya che kunewe. Ndikabva ndatichimira iwe ndichienda kukumbira pokurara bhozi pamba pategare siregarira iri hapana dzimba dzokuita se zokurara ndiende kukumbira pokurara nyaya kutozita rache mangwana ndabva ndaenda pane dropu yedu ndasvika patinoshanda pachibva ndobva ndasvika vandamukumbira pokutogara pokurara. Munhu ndobva amukira kuti kuuya ndakabva ndanonoka futi kutoenda kupi ikoko ndikazoenda zvekumanyeri kuma22 murunganga kasikidza kuuya. Ndabva ndasvika ndabva ndikati kochiri hanzi kumba hakusiita se hakusi kugarika zvikunzi enda kuno munhu aenda havasi kutoita se kutondida chi paumba. Ndikati zvino zvazvadai sevanhu kuti kubuda kwandakaita nemunhu shuwa tewira nezvokuti handina changanisangamitiri munhu ndinashuwa changamiri. Aiwa wapedza ka usataure iko napo wakadya kuti asi ukama ndokwana na mai. Saka mwana unaye zvako Womuchangamira ukazuri kudya hako zvinodyika. Kugara naye ndikugara naye zvechikwadi. Wati kuti watauye naye ndikangoti nini ndikangoti nini ndinengera
ndati wati uda zvauri kuda ndozvipiwo tinzwa. Ini mambo kuti nditidini pano zvandikuda kuti nditsanangure kutoyo kuno mwamuri mambo kuti ndimimite sei. Aye wakateerera pano nyaya ndepekuti mambo achatonga asi unofanira kupindurawo zvimwe zvacho pangwazano uno wako wati iwewe unorako wati iwe nyaya iripo ndeyekuti pano ukama iye ari kutaura kuti ukama hwedu ukangodaro daro mukadzi anomuda uri kuti kudii tomuchaja here pfuma kana toti toparadza rodzi unodei. Ini ndizotowagare vesasura mambo nai because mdingina wangu kauye tozoshedzera tichiti right ukamupa amai wakamira sei amai vangu inini naamai vake Wemukoma nomudiri nawe good that right ana nhongo akamufana right all right muna yamusi wa2 ndai zvinzwa une yano mukadzi wacho wasvinzwa unogona kuwana marinda 350 kana washaya mari uyane mombe swa 350 wasvinzwa kuno kudaro shenda unouya iwe mwana wako uyano mukadzi wacho